Kaziwai hama vadiwa, ndinokukwazisai nhasi uri musi wesvondo, musi wa7 December 2025. Khisimusi yosvika pedo, zuva rokuzvarwa kwaishe wedu Jesu Kristu. Makanzwa ini ndichitaura zvikuru pamusoro pekuti Jesu unozvarwa nguva dzose. Asi nhasi chava chidzidzo chechipiri kubva pamusi wandatanga kutaurawo zvokuurawa kwaishe wedu Jesu Kristu mazuva ose. Ndikati vanhu vanouraya Ishe wedu Jesu Kristu vanotova nenzira yavanoshandisa. Ndikati nzira iyi haiwanikwe kunze kweBhaibheri, yakatonyorwa kare, nokuti chiprofita chakanga chatopuhwa kare pamusoro paivo vanotenda vanoda kuuraya Ishe wedu Jesu Kristu. Mazwi atingashandise pachinhu ichi anowanikwa pana Luka 22. Makandotarira pana Luka 22 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 6. Inotaura ichiti, zvino mutambo wezvingwa zvisina mbiriso unonzi Paseka wakanga waswedera, uye vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro vakanga vachitsvaga nzira yavangabata nayo Jesu. Vakanga vachitya vanhu. Ipapo Satani akapinda muna Judhasi ainzi Iskarioti, mumwe wavane 12, uye Judhasi akaenda kuvaprista vakuru navakuru vavarindi vetemberi akandorangana navo kuti angapandukira Jesu sei. Vakafara uye vakatenderana kuti vaizomupa mari. Akatenda akatsvaka mukana wokuti aise Jesu kwavari pasina vanhu vazhinji. Amen. Mwari ngaakomborere shoko rake raverengwa. Amen. Tanzwa kuti isusu Luka 22 vhesi 1 ichiti, zvikanzi mutambo wezvingwa zvisina kuviriswa watinoti Paseka wakanga wava pedyo watosvika. Amen. Ndo vhesi 1 yaLuka 22. Jesu anotaura achiti, ngwarirai mbiriso yavaFarisi. Zvichireva mbiriso yavanhu ava vari kutaurwa pana 1-5 pamusoro pavo, kunzi vakarongera kuita chii? Ishe wedu Jesu zvakaipa. Zvinorevawo kuti mbiriso yevanhu ava pane zvainokanganisa pachingwa. Chingwa chiri chii? Iro shoko, iro bwiro, iro guva, iro Bhaibheri ramunaro. Zvikanzi mweya wavanenge vachifuridzira unenge wakanganisa shoko raMwari. Asi mbiriso yose yakashata here? Kwete. Mbiriso yavo yakashata pakuti inotutumadza chingwa. Asi tinozivawo kuti kuzvitutumadza hakudikanwe naMwari. Rangarira kuwaunozviitira. Uri kututumadza chingwa ichi kuti ushumira Mwari here, kana kuti uri kututumadza chingwa ichi kuti ufadze vanhu? Ndo mbiriso yavaFarisi navaprista navanyori. Pisi rama1 inotaurawo ichiti, wakakomborerwa iye asingagare chigaro chavadadi, asingafambe panorangana vakaipa, asingamiri panzira yavatadzi. Varume ava pavakaungana vaida kukonesa chii? Shoko raMwari. Varume vaizikanwa kunzi vakadzidza shoko raMwari, vanoriziva nyangwe zvazvo vakanga vasingariite. Shoko raMwari kwavari rakanga risina basa. MuKristu zvitarisise uchiona kuti shoko raMwari rine basa here muupenyu hwako. Nekuti wikendi yapera takapa chidzidzo chechiringiso. Ndikati Bhaibheri rakafanana nei nechiringiso kana kuti mira, girazi. Zvikanzi unozviona mugirazi, anti
uchizvigadzira kuti ubude zvakanaka usati wabuda kunze. Ukubuda kunze kunoita sei? Unofadza vamwe, kuti unotadzika zvakanaka, kuti uzvitutumadze kunzi uri munhu akanaka. Nokuzviona. Asi ndakati ini, naizvozvo paunenge wakatarisa Bhaibheri, unofanirwa kuzviona mushoko raMwari, kuti ubude kunze uko wakanaka, vanhu vakuona kuti wakanaka. Newewo uchava nemufaro mukuru mumwoyo mako. Mbiriso inokanganisa shoko raMwari kuti risabude zvakanaka, asi iyi imbiriso yakaipa. Tatotaura kuti chinangwa chayo ndechekubata vanhu kumeso, vanhu vachiparidza zvavo zvemusoro wavo, pane pavanenge vachida kusvika pamuri. Imbiriso inenge yaitwa nechinangwa chokuzvikudza, kwete kupa mbiri kuna Mwari. Asi tataurawo kuti haisi yose mbiriso yakaipa. Ndosaka Ishe wedu Jesu Kristu achiti ngwarirai, mbiriso iripo, inogara iripo, nokuti vanhu vanoparidza vachiisa mifananidzo yakasiyana siyana, zvichienderana nezvinangwa zvavari kuparidzira. Zvinongoenderana nekuti mbiriso yacho yaiswa sei, uyezve yaiswa nani. Zvikanzi nguva yePaseka yange yatosvika, nguva yePaseka ndio inourayiwa gwayana raMwari, rodyiwa usiku ihwohwo, hapana chinosara. Murikozvona. Vachibva ipapo vanenge vatova mangwanani acho iwawo ekuti hapana chinosara, vanenge vatova pazuva remutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Zvikanzi kutogadzirira kwavo Paseka, vanenge vachibvisa chimbiriso padzimba, havangotora gwayana chete, mbiriso vanenge vachiitandira kure. Amen. Chinzwai munzwa. Panze pekuti panguva yakaita sePaseka, vanhu vange vachitarisa nokugamuchira shoko raMwari sezvariri. Amen. Kuita sokunge munongoverenga chete musingadudzire, asi muchiregedza Mweya Mutsvene achidudzira shoko mamuri. Inguva yekuzvirangaridza kuti shoko raMwari rinoti chii pariri. Kungodzokera kushoko raMwari, morirava, morisa mumwoyo. Handisi kuti muchatadza kuita dudziro ipapo, unokwanisa kuzviitira dudziro. Zvichienda nekuti wapuwa noMweya Mutsvene, wapuwa noMweya waMwari here. Munhu ane pfungwa anozvifungira, hatisi kuramba kuti mungaite dzimwe pfungwa. Asi nguva yekuverenga, muchinzwa kuti muri kunzwa zvamuri kuverenga zviri kupinda mumusoro wenyu, kuti muzvichengetedze. Panguva yePaseka Mwari ari kustresa kuti chengetedzai shoko rangu. Asi kana mazobva paPaseka, mazobva pamutambo wezvingwa zvisina mbiriso, makuenda kumberi uko, ndiko kuchashanda dudziro dziya dzamanga muchida kuita pamusoro peshoko, nekuti munenge makusangana nenyika. Asi isu tinonzwa pataverenga pana Luka 22 verse 1-5, tinonzwa kuti vaprista vakuru navanyori vaitorangana kuuraya Ishe Jesu. Ndidzo dudziro dzisina musoro, dzine mbiriso yakaipa. Vaitotsvaga kutsveyamisa shoko raMwari nokuti vaitya vanhu. Murikuzvinzwa? Vaida kuitira zvinofadza Mwari, zvinofadza vanhu, kwete Mwari. Tinoziva tose kuti Jesu ndiye chingwa choupenyu chakabva kuna Baba. Handiti?
Naizvozvo ndiye shoko raMwari risina kutsveyamiswa. Kutya vanhu zvingareve kukudza vanhu, kana kuti kutya vanhu kupfuura Mwari. Naizvozvo chinangwa chavo chaiva chokungoda kufadza vanhu zvavo, kwete Mwari. Kana mazvitarisa makadai, munobva matongoziva kuti vakanga vakaita savakuru vemakereke navaprofita vemakereke kana masangano kana makirawa avakunzwa mazuva ano. Chavaida kupinda muhomwe dzavanhu, nokuti ndo dzaivararamisaka sezvinongoitawo vaprofita navakuru vemakereke vemazuva ano. Panze pekuti vaise vanhu kuna Mwari, kuti vanhu tarirai, ndo zvinotaura shoko raMwari, ngatimboitei back to basics. Kana zvichinzi usauraye, chingozvifunga sekuti kusauraya. Haufanirwi kubata kana kumonyorera mutsipa womwana asati azvarwa, kana azvarwa, kana munhu mukuru, kana kutema nedombo, kana kutora upenyu, kana kukonzera kuti mumwe munhu atore upenyu hwake. Amen. Ndokusauraya. Chinangwa ichocho changa chisipo pakati pavaprista vakuru navanyore. Vakanga vakangotarisa homwe dzavanhu. Muhomwe dzenyu ndo mavanenge vachida kupinda. Mukristu zvitarise kuti hautore chingwa chaMwari nembiriso yakaipa here, uyezve paukristu hwako hausi kungotsvaga kufadza vanhu here, usingafadze Mwari. Naizvozvo pakutora nzira iyi uchasvika pakuuraya Ishe wedu Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi takataura pamusoro penzira last chidzidzo, tikati zvinhu zvinotorongwa nenzira itoripo inotorebwa muBhaibheri, ndo nzira yatiri kutaura. Chinhu ichi ungatodaro uchitochiita mazuva ose usingazivi, nekuti mapirwo awakaitwa nembiriso chapter 22 iyoyo hauna kupuhwa nenzira yandiri kukutaurira nhasi. Nzira yawakapuhwa nayo chapter 22 yatinoverenga ndeyekuti mhosva iri pavaprista navaJudha navanhu veIsraeri navanyori, haisi kuti mhosva iri pauri. Ndosaka pari kutaurwa nyaya yeshoko riri muBhaibheri, kunzi maripuhwa rakaita setsva, kunge zvinonzi hamuna kumbobvira marinzwa kana kuriona before, muri kutanga kuriverenga zvakare muchirisa mumusoro. Chinozobuda leta inenge yava mhosva yani yako. Musauraya Ishe wedu Jesu Kristu. Chinhu ichi ungatodaro kutochiita mazuva ose nebwoni. Wava kutoita semunhu asinganyare, asingatye Mwari. Wakuita sechidhoma. Chekupi? Chekwagutu. Chainzi hani? Hanyanani. Amen. Ivai nehanya neshoko raMwari. Tichiverenga kudaro tinonzwa kunzi vaprista navanyori vaitsvaga nzira yokuuraya Jesu, asi vaitya vanhu. Chimbozvifungai kuti dai vanhu vaiziva chinhu ichi, kuvaprista vaigovadirei kuti vapote vachivatsanangurira shoko raMwari? Kuvanyori vaigovadirei vaipota vachiturikira shoko raMwari? Vaingozviverengera magwaro vanhu vacho vachizviverengera voga, nokuti nguva yacho yePasika nemutambo wezvingwa zvisina mbiriso ndo zvavaida. Asi vaprista vakakurumidza kubata pfungwa dzavanhu, navanyori vakakurumidza kududzira shoko raMwari kuti vabate vanhu vasati vanyatsozivisisa zvinenge zvichida kureva shoko iri, kuti vagare vakavaisa pauranda, vanhu vachiita sedudziro yavanenge vachivapa.
vaprista nevanyore vanenge vachida kutozvitorera mari nguva dzose. Vanenge vachitotsvaga cheuviri chekudya, nyange vane mari yakawanda dzimwe nguva havaguti. Mari inopengesa, unozviona. Mari wakaita unenge wakungoda imwe mari, panenge pakutodiwa dzikinuro kuti uzive pekuita sei, pekugumira. Ishe Jesu anga asingafambe nemari, yaitofamba inana Judha. Zvino vaprista vedu vamazuva ano vanoda kufamba vakazadza homwe nemari. Tikachienda pavhesi 3, munhu ari kunzi Judhasi uyu ndiwe iwe muKristu. Uri munhu anoda kunzwa zvinhu zvinokufadza iwe, kwete kurayira kwaMwari kana kuida kuita zvinotaurwa naMwari. Vaprista vanotozvizivawo kuti ndizvo zvawakaita. Mukuzvinzwa, vaprista vatori pamberi navanyori vanotoziva kuti ndizvo zvawakaita izvo. Unoda kungofadzwa, kana wafadzwa woenda kumba uchiti nhasi takomborerwa kuchechi. Vanoziva mwoyo wako, vanounzwisisa, vanotoziva kuti uyu mwoyo wemunhu uyu anozviti muKristu haudi Mwari, unozvikudza nokuti mwoyo unoda kuzvifadza. Saka musapomera mhosva kuna vaprista kana vakuru vemasangano enyu, mhosva iri pamuri. Saka kana makasangana vanhu vasingade Mwari uyezve vanoda kuuraya Jesu, muri pachirangano. Imi muchiti muri mukereke yani yaIshe uri Jesu, kereke yani yaMwari. Muri pachirangano sezvakangoita vaprista navanyori, masangano, maJudhasi, masangano masatani. Munongoda kuti imi mugare muchifara chete, Mwari asingafari. Musapomera mhosva vatungamiriri vemasangano enyu, nokuti vari kungoitawo zvamunoda imi. Mumwoyo menyu munoda kufadzwa. Zvipomerei imi munoramba muchidzokera kwavari. Dai vakanga vasingataure zvamunodai, mungadai musingadzokere ikoko. Asi vakataura zvaunoda, munovatengera magrosari, masutu, kana motikari chaiyo, kutonzwa kunzi muri kukontribhuta kuti mutengere mufundisi motikari. Ndiwo ukama hwamunahwo, ukama hwaJudhasi navaprista vakuru navanyori. Ukama hwakabata makereke mazuva ano. Tendeukai hama dzangu, ngatizvipire mwoyo yedu nepfungwa dzedu nendangariro dzedu kuna Mwari, tiponeswe. MuKristu uri kumirira shoko rakatsveyamiswa. MuKristu ari kumirira shoko rinomufadza, nyangwe ane bhaibheri rake. Anotobuda naro kumba achidzoka naro kubva kukereke, iye asina nguva naro. Anomirira kusimbiswa pazvinhu zvaanenge achida kuita navamwe. Mwoyo yenyu inenge yagara yakaipa. Chiri mumwoyo chamunofunga mundangariro dzenyu nomumwoyo yenyu ndicho chakaipa. Asi munenge muchida simbaradzo yamunozowana kana masangana nevamwe kukereke, masangana navaprista navatungamiriri vemakereke yenyu navaprofita venyu. Chikonzero chei? Nekuti munenge muchida kungotsvaga mumwe munhu wokupomera mhosva. Hamudi kuti mhosva inge iri pamuri. Munenge muchida kuzongonengedzera kuti ava ndivo vaitinyengera, vanhu vamakatumira muchivati vatungamiriri vemasangano.
imi ndimi muchapuwa mhosva naMwari, nekuti munotenga vaprista navanyori, vakuru vemakereke navaprofita kuti vakutaurirei zvamunoda. Zivai kuti Mwari ndiye anokururamisai, ndiye anokuitai vatsvene. Amen. Naiwawo topedza chidzidzo chanhasi. Chisarai.